Speak to our lives, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chada ndiverenge shoko ra Mwari mangwanani ano kubva kubhuku ya Ruth. Kubva kubhuku ya Ruth chapter 1. Chapter 1. Verse 14. At this they wept again. Then Orpah kissed her mother-in-law goodbye, but Ruth clung to her. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Wherever you go, I go, and wherever you stay, I stay. For your people will be my people, and your God, my God. Ndinotenda Mwari nekuda kweshoko rawo. Nyaya ndaverenga pano, it's a common story yemusikana unonzi Ruth naOrpah namwene wawo Naomi. Naomi ataura kuti handigone kukuberekerai murume angakurorai, dai madzokera henyu. So panodzokera Orpah ndopanatanga kuverenga Ruth. Naomi achitaura achiudzawo Ruth kuti ona sisi vako vadzokera kuvanhu vavo, toda kuti tinzwe mazwi aya, ndoda tinamate nawo mangwanani ano. Look, your sister-in-law is gone back to her people and her gods. Your sister-in-law is gone back to her people and her gods. Ndoda tibate izvi rakanzi gods. Wadzokera kuvanhu vake nezvimwari zvavo. They are gods. Naomi mazwi aataurira Ruth ane chaagona kusiyanisa chamupa kuramba achitevera. Zvanhu ndazvinzwa kuti mati Orpah adzokera kuvanhu nezvimwari. Ini chandakuita ndaakuyawo kuvanhu venyu naMwari. Difference iripo ndeye gods na God. She has gone back to her people and her gods. That's Ruth chapter 1 verse 15. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. Chapa Ruth kusatevera. Abvisa izwi rekuti gods. Akati now I need to follow God. Zvimwari naMwari. Why? Nokuti unoziva zvinoitwa naMwari zvisingagone kuitwa nezvimwe zvimwari. Nyangwe Naomi amuudza kuti handigone kuberekerai murume angakurorai, but unoziva kuti Mwari une simba, une nyasha, unogona zviri beyond human capacity. Iye unoita kana munhu ava nekutenda muna Mwari. Ichokwadi kuti Ruth Naomi haagone kubereka mwana angazokura akarora Ruth. Asi chokwadi ndechekuti kuna Mwari wekwaIsraeri une vanhu vatori available already vasati vatomborora, vekuti Ruth ukaenda naNaomi kuBethlehem unowana zvinoitwa naMwari kudarika kuramba akabata pane zvingaitwa nemunhu. Ndoda nditaure newe mudikani mangwanani ano. People can disappoint. People can promise and fail to fulfill their promises in your life. But the truth of the matter ndeyekuti kuzembera kwako ngakubve pakuita kwevanhu kuende pakugona kwaMwari. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Mwari une nyasha zhinji dzinogara nekusingaperi. Panokundikana munhu, paunorasiswa nevanhu, ukaramba wakabata pana Mwari. Ruth wakati asvika kuBethlehem, chakamupa kuwanikwa chine chekuita nemunhu amuti dzokera, handigone kukuberekerai murume angakurorai. Gamba kwaiva netsika kwaIsraeri yenhaka yekuti mumwe akaroora mukadzi akasara,
majaya aripo vemhuri kana varipo vanogara nhaka. So zvokwadi ndeyekuti pane nhaka iripo mukingdom yaJehovha yaunofanirwa kuziva nekunzwisisa kuti uregere kuva disappointed kana zvinhu zvataridzika sekunge hapana chichabuda. Imagine kuti Ruth afirwa nemurume, amwene vakumuratidza zviri genuine zviri pachena kuti handigoni kukuberekerai murume angakurorai, asi unoramba achiti Mwari wenyu ndiye uchava Mwari wangu. Kureva kuti mutendo uyu ane kuziva kuti kuna Mwari unoita zvinhu nyangwe mufundisi asingagone kuita zvinhu. Kuna Mwari unoita zvinhu kana hama dzikanzi hadzigone kundiitira chinhu. Kuna Mwari unogona kundiwanira nyasha kana zvese zvataridzika sekunga hapana chichabuda. So wakabvisa izwi rekuti gods ndokubva afollowa the God of Israel. Andipadzokore futi. Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. Uyu wanzwa kuti aiwa opa adzokera kuvanhu vedu nezvimwe zvimwari zvisingagone kutiitira zvatinogona kuitwa naMwari wekwaIsraeri. Ndokubva ataura achiti your people will be my people. Your God my God. Ndoda kuti unzwe declaration iri kuitwa pano naRuth. Where you go, I go. Where you stay, I stay. Your people will be my people. Abva kuvanhu vekwake akuti aiwa ndakuda vanhu vekwenyu. Iyo ideclaration ndo yakaita kuti Boaz aramba akamirira, nokuti kuna agona kutora vanhu munyika yemweya. Akati your people will be my people. Your God will be my God. Amari nganditaure chinhu ichi. Life ine painokusvitsa paine paunosvika so. Pekuti kungwara kwako, kurongeka kwako, maconnections ako nenyika yacho nezvese zvaunoita, hapana chaunoona chinenge chakanaka, hapana chaunotarisira chakanaka chingabuda ipapo. Zvese hazvina kumira zvakanaka. Ndipo panoshanda izwi rekuti my God, your God will be my God. Pagumira amwene kuti handichakwanisa kukurorerai, kukuberekerai munhu angakurorai. Iye anoti aiwa, chandakutarisa pamuri is not your ability, but connection yangu nemi inondisvitsa kuna Mwari unogona kuita zvinhu zvamusingagone kundiitira. So imwe key iripo ndeyekuti nyangwe Ruth asina anything chaangawana kubva kuna Naomi, but unoziva kuti relationship iyoyo iri valid, inokonzera kuti anopinda muBethlehem uye agone kugunwaizwa mumunda. Kurorwa kwaRuth naBoaz kune chekuita nemunhu wakamaintain a relationship nemunhu asisina anything to offer, but ana Mwari waakatenda. Mfundisi Karikoga pakadiko pa Cape Town, happy to see you my brother, may the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Naomi haana anything to offer zvinobatika zviri tangible. Zvanzi handigone kuita pamuviri nhasi, ndororwa nhasi ndoita pamuviri ndobereka mwana anozokurora, dzokerai. But zvinoita kuti Naomi Ruth atevere ati your God will be my God. Munhu anofanira kusvika palevel yokuziva kuti wandakainga ndiMwari, wandinotemba nekutenda ndiMwari. Vanhu vangangodaro vasina chavangandiitira muupenyu, asi ndicharamba ndakamira pana Mwari wokazira nokuti anazvo zvokuita, anavo vanhu vanogona kundiroora nyangwe ndakwegura. Ariko Mwari anogona kundipa anondiroora nyangwe ndabuda muwanano ye10 years even ndisina mwana. Ruth wakauya nerecord yekuti wakambenga akarorwa naMalon for 10 years no child.
asi nokuti wakavimba naMwari wekwaIsraeri, that record did not stand against him. Mufunge hama dzangu tine marecords pekuti pese pada kuitika chakanaka, they will always appear or stand against us. Mwari ngavadzime rugaro runotaura kupomerwa kwako. Ropa raJesu ngaridzime nyaya dzinotaura zviri negative pamusoro peupenyu hwako. Ririko ropa rinodzima every negative report standing against your life. Father, in the mighty name of Jesus, vana venyu zvavanoshuvira, zvavanotarisira nezvavanotsvaka muupenyu, ndinonamata the cancellation of every negative voice by the blood of the Lamb. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwari makarangarira nyangwe naRahabhu wakarorwa munzvimbo yainzi chifeve nokuti vanhu vanga vapera vaparara. Ndinotaura kuparadzwa every report standing against you people today. Mwari wekwaIsraeri ane ropa rinosuka nekunatsa zvivi zvevanhu. Iye wazuru nhasi namangwana. Every evil report standing against your children this morning, I cancel it in the mighty name of Jesus. Pane zvakanaka zvinofanirwa kuitika. Kune zvakanaka zvinofanirwa kubatika muupenyu hwako. Kwete nokuti wakatevera munhu, asi nokuti wakatevera nyasha dzaMwari wekwaIsraeri anoita zvinodarika vanhu. Haana capacity yekuoffer anything. Ndosaka atidzokera hako kuvanhu venyu nezvimwari zvenyu. But uyiwanzwisisa kuti haisi nyaya yekuti amai mungandiberekere murume angandirore. Chandinoziva ndechekuti kune vanhu variko already. Kuna Mwari ariko akatendeka already. Your people will be my people and your God will be my God. People of God, hear me very well. Opa akadzokera kuvanhu nekuzvimwari, the gods. But Ruth wakauya kuna God of Israel. Mwari yeyu achiriko ekwaIsraeri. Ndiye wazuro nhasi namangwana. Kufunga nekuronga kwese kwevanhu against your life. Mafacts aripo on the ground. Asi Boaz wakati inini ndiri kuzorora Ruth. Nekuda kwekuti Ruth waita a stubborn faith. Isinei nezvimwe zvese, but ari kuti Mwari wenyu ngave Mwari wangu. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Every evil report, every plan of the enemy against your people, may it not stand. Every evil report be cancelled now in the mighty name of Jesus. Ndinotaura ropa raJesu, ndinotaura ropa reGwayana, ndinotaura nyasha. Vana venyu baba zvavanoshira nekutsvaka, zvavakavimbiswa zvikasabudirira, zvinotaurwa nevanhu pamusoro peupenyu hwavo ngazvishayiwe simba. Ruoko rwenyu rwenyasha nekubata kwenyu kunoshamisa kuoneke pamusoro pevana venyu. Muzita neropa raJesu Kristu eNazareta. Amen. I want also to read the chapter, Ruth chapter 3, verse 1. One day Naomi, her mother-in-law, said to her, "My daughter, should I not try to find a home for you, where you will be well provided for? Is not Boaz with those servants girl you have been a kinsman of ours?" Ndolatounzwe message yaakutaurwa zvakare naRuth pana Ruth chapter 3. Pekutanga atidzokera, munhu ndokubva atsungirira akati andidzokere Mwari wenyu nevanhu venyu vachiva Mwari wangu. Ruth chapter 3, Naomi anoti, "Should I not try to find a home for you?" Toda kuti uone kanenge kakupokana kwemashoko emukadzi unonzi Naomi. Ambotaura achiti handina zvandinogona, ndikakuberekerai, dzokerai. But uyu nekutsungirira nekuramba akamira, anonzi aiwa, should I not find a home for you? Zvoroti mukutsungirira
mune zvinowanikwa zvisingangowanikwi nevanhu vasina mwoyo wekutsungirira. Mashoko ari pana Ruth chapter 3 haana kutaurwa Opa achiripo. Akataurwa Opa adzokera. Kurati Ruth paakaenda extra mile, wakasangana nezvinhu zvisina kubvira zvaitirwa kana kuudzwa kana kuonekwa naOpa. Iyi message dai yakataurwa pana Ruth chapter 1 or chapter 2, Opa anga asiri kuzoenda. People of God, hear me very well. Message iri pana Ruth chapter 3 inotaridza kuti kune zvinoitirwa vanhu vane moyo murefu, vane patience, vanoramba vakamira despite kuramba nekusabvuma kwezvinhu zvawakatarisira zvaramba, but uramba wakamira muna Mwari. There is a bonus, there is a blessing, there is a portion of favor. Kune message inoudzwa vanhu varamba vakamira muna Mwari. Kune zvinoitirwa vanhu vane patience, kune zvinoitirwa vanhu vane hanya, vane moyo, vanoramba vachida Mwari despite kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Zvoreva kuti pane nguva yekuti nyangwe chinhu chakanaka chinotanga chapresenta kumwe kusanaka, chichida hacho kusudurutsa vanhu vasina moyo uye vasina kutenda uye vasina kuziva kugona nekuita kwaMwari. Kureva kuti chakaramba zuro achireve kuti zvinhu hazvibude. Makatala basanda la bosharia mande. Message iri pana Ruth chapter 3 message inoudzwa akatsungirira, haitaurwe kana Opa achiripo. Zvoreva kuti kune the type of Opa Christian wekuti kana zvichiri right achiona kuti zvine pundutso zvinenge zvinobuda nekona iyi ndo paanenge aripo. But kogoita kuti kana aona kuti apa hapasisina, hapana chinobuda, anodzokera. But kana adzoka kune vanosarira dzimwe nyasha nokuti vane trust, vane kutenda muna Mwari wekwaIsraeri. Hama nyaya dzese dzaunoyemura nedzaunoda muupenyu dzinogona kutanga dzapresenta zvausingade, zvinorema, zvinorwadza. Panongodiwa faith in God, trusting him, standing, ramba wakamira. Kune zvinoitirwa vanhu vakatsungirira zvisingaitirwe vanhu vasina moyo murefu, vanoti kana vatarisa zvinhu at first sight vanobva vangojaja kuti apa hapana kwatinoenda, hapana chinobuda, apa hapana chinoita. Saka waona kuti tine vanhu vane spirit yekuti apa vaenda apa vabva, apa vaenda apa vabva, apa vaenda apa vabva. Inyaya kuti maari hamuna kudyarwa kutsungirira kana kuti patience. Ruth chapter 3, Naomi ndiye ari kudaro nemuromo wake kuti hazvigone here kuti ndichikutsvagira manje zvakakunakira. Kurati Naomi ari kuti handigone kukuberekerai, haana kuti handigone kukutsvagirai. Gona kunzwa mashoko zvakanaka. Naomi paati handigone kukuberekerai, murume angakurorai, haana kunge ataura kuti handigone kukutsvakirai, murume angakurorei. Uyu wakafamba nemazwi ekuti handigone kukuberekerai, ndokubva ati this is the truth, I will just go. Asi mumwe ndokubva aramba aripo, ndokubva azonzwa the other. There is the other side. Inongoitirwa bedzi vane patience. Handigone kukuberekerai, murume angakurorai, ndokubva aenda Opa. Apa pari kunzi should I not try to find a home. Muna Ruth mune potential yekukutsvagira zvimwe zvinhu, nyangwe iye asisina potential yekukuberekera. Kune vanoudzwa human ability, handigone kukuberekera yoenda. Kugoitwa vanoudzwa the favor upon a person yekuti handigone here kukutsvagira. Should I not try to find a home for you where you will be well provided for. Message mbiri idzi.
potential yake handigone kukuberekerai. Opanda kubva atarisa ndikuona kuti shuwa munhu hapana dhiwa, hapana chinobuda. But Ruth paakatsungirira ndo paakanzi, should I not try to find a home for you? Which means that's the other side of Naomi. Haagone kukuberekera, but une nyasha dzekukutsvakira. Haagone kukuberekera murume anga kuroora, but une connection, une nyasha, zvimwe zvinhu zvakanaka zvakaitika muupenyu hwako. Ruth chapter 3 inoudzwa vakatsungirira bedzi. Ruth chapter 3 zvinoitirwa vanhu vane moyo murefu vanoramba vakamira muna Mwari, despite kuti pane picture yekuti hasisi kubuda, hasisi kufamba zvakanaka. Ndiri kunamata mangwanani ano, Mwari vatipe moyo wekutsungirira wokuramba takamira. Ndiri kunamata mangwanani ano, Mwari vatipe moyo wokuramba takamira takatsungirira mushoko ravo nekutenda mavari. Zvinoita sekunge hazvina meaning, hazvina chirewa, hazvina kwazvinoenda, hapana chinobuda. Asi chandinoziva ndechekuti there is the other side. There is the other side. Pane kumwe kuita. Pane chimwe chikamu chinoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Handigone kukuberekerai. Dzokerai. Ruth chapter 3. Should I not try to find a home for you? The same person amboudza vanhu kudzoka. Ndiye ari kuti, now because you are here, you are still standing, you are still with me, I can do something for you. Ramba wakamira muna Mwari mudikani. Ramba wakamira munyasha dzake. Ramba wakamira munyasha dzake. Ramba wakamira muna Mwari. Baba, ndinonamata tyara iwe mweya wekutsungirira matiri, zvichirema zvichioma munoramba muri Mwari. Mumarwadzo, mukufirwa, mukurwara, mukutambudzika, asi munoramba muri Mwari wakatendeka, unokuita kunoshamisa muupenyu vana venyu. Ruth wakaramba wakamira na Naomi. Baba, ndiri kunamata mangwanani ano, to wait upon the Lord, to have patience, to trust and to believe in you. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Amen. So let me show you this. So now we are Ruth yekuzororwa na Boaz haisi pa beauty. The key fact, kuramba wakamira. Kuramba une kutsungirira. Kuramba wakamira. Baba, ndinonamata muupenyu vana venyu. Pavanotsungirira, pavanoramba vakamira muzvinhu zvenyu nemushoko renyu, vapeiwo ropafadzo Mwari. Vapeiwo nyasha. Vazarirewo masuo, favor inobva kwamuri. Nokuti vanoramba vakamira uye nekutenda. Hakuna umwe Mwari kunze kwenyu, Mwari waIsraeri. Vana venyu ngavarangarirwe, ngavachengetwe, ngavagoneswe. Ndataura blessing, ndataura favor muzita raJesu Kristu waNazareta. Amen and amen. Cynthia Frank Mkamanga, God bless you. Stephen Dube, God bless you. Norama Oyo, God bless you. Amadzangu itirwa nyasha Leti Mupamba, God bless you, God bless you, God bless you. Kudaka Ndembiri Chira, may the good Lord bless you. Lamek Piri, may the good Lord bless you. Vaida Roki, may the good Lord bless you. Mwari waku ropa fadzei, Mwari waku chengetei, Mwari waku gonese.